Hello, Darius. Mangwanani, maskati, maneru. Wose pamoja. Mukundi waere. Mangwanani. Is that my car? No. It's not my car, right? No? It's not correct. Alright. Mukundi waere madari. Totenda mwari nezwara nhasi. As you can see, I am on my way to Murewa. I'm on my way to Murewa. Alright, confirm if you are hearing me, please, because I'm not seeing. Confirm if you are hearing me. Are you hearing me? Wanapindura. Alright, good. Okay, if you are hearing me, that's fine. Nangandiri kuti zvoni. Now I am on my way to Mtoko, to Murewa, in fact, to Tapia Makore's family, to Kunoshitsa. Grocery rakabva kumadaris. Rakashika. I could not go yesterday. So, I'm on my way right now. Ona family yenekuapa grocery ramakatumira. Nokutenda ichaizvo nekubatana uye neruoko rwenyu rwekunyaradza kwamuri kuita mhuri iyi. Tinoda kutenda usisimede for the platform to bring people together from different parts of the world for a good cause. So kana ndasvikako mutoona kuti motikari yangu, show them the good side. Mutoona kuti motikari yangu ndakatouraya maseats, okay. Ndakatouraya maseats kuti grocery racho rikwane. Basa motikari yangu yatogara pasi apo negrocery racho rinenge rakati wandei mbichana. Uyewo ndanga ndiri kutofunga kuti motikari inoyi ndichatoinyora chiposta chakanzi Sisimeri Diaries, because inenge yakungoita basa rediaries saka I think pandichadzoka ndichatoita chikwangwari chiposta chinonzi chibhana chechi ndoinamira apa ndoiti Sisimeri Diaries. Yaendeswa kwakawanda nediaries mota yangu. But anyway, we thank God for what you are doing, guys. Murambe Mwari vachikuitirai zvakanaka. Regai mbopfeka mask. Musaende kure. Chef, akuru ndimi. Ndiripo. Tamba chiri pedo chibocho. Kune vanofamba usina zvitamba zvedu. Ari? Dati kune vanofamba usina zvitamba naye. Wawandisa kudarika utori nazvo. Serious? Saka sei motikari dziri kupfuura vasina? Tanzwa nekwasunga panapa. Serious? Asitorina zvitamba.
Anodriva nezvitupa. Uvhura wefesi. ID number 63127 845. Sorry, Sebas. Thank you. Mira akura wasura mavhidhiyo. Varutora inini. Varutora tiri palive chikwanisa zvinhu zvikatuka inini. Aya ndiri mavhidhiyo varutora. Varutora inini. Atone. Musakate ilive phone here. Alright. Musika utorwe. Aiwa, azvibvumirwe pabasa ne. Alright, I am back. Wachiri berwana. I am back. So, tadarika pa first roadblock. I thank God ndine license. Ndori me certificate randinazo. Pama certificate yes anokwanisa kuwanikwa nemunhu. So alright guys, I'll do a live ndave kwaMurehwa and ndave na Gogo Biola updating you kuti ndasvika. Saka vaya vanonamata vaya kunyange vasinganamati nevaya vakanenge vasingatifarire vaya mongondinamatirawo kuti at least rosari risvike zvakanaka. Handiti Mwari achikuitirai zvakanaka. God bless you, love you.